Tiri kwere. Akatoshama kamunhu. Akatoshama shamwari. Aiwa akapfeka. Aiwa. Wabvepi wewe? Yo wabvepi? Kuinyanga. Wauya nani? Alright, watizwa nguwa iwe. Hausuziwa. Rowai munhu. Aiwa akarowa anotaura. Anotaura. Kuna makuwa nayo. Kuyazo sara sewa mwaga wachini. Nakarowa anotaura. Saka yo asara sewa mwachenda. Kana munanga. Ararise. Aedzerwa. Saka mwana mudiki wani. Saka pagwabo unozende pano. Aedzerwa mwana. Pane vanoshandisiwa. Hanzi ndokupi? Hanzi ndio kuinyanga. Hanzi kuinyanga. Boya nani? Mafamba sebva kuinyanga kusvika kuno. Hanzi mafamba sei? Akuziwa zvari kuita. Iwe taurayo. Hanzi mafamba sei? Munhu here. Munhu here. Ada kurowa munhu. Mobva kuinyanga muyazoroera kuno kushokana. Uyu ndo kurowa. Akazara kama mwana mudiki. Nekutambura mandakaita namai vangu vachirwara achiita zvari kuita ndomurayo. Mama wakarwara zvekurwara. Wakarwara wachingobhilidha mama. Takazofamba tikaenda kwamadzibaba norest vakatiti manonoka. Tadzokera kuna mama vanoita mazuva. Iri vuarani. Ndera mama wangu. Ndera mama wangu. Alright, saka makawaviga rini mama wangu? Takawaviga last week. Oh, last week? Saka chii chakaitika? Kurwara kwawakaita wakarwara zvenguva hombe mama wangu. Wairwara nekubhilidha. Alright. Ofu ichongo asisirizira rekunge wachiteera. Alright. Saka taingoenda kumadhoktasi tichididi hapana kuchinja. Alright. Nekufamba kwenguva takazonzwa kuti kuna vanonzi madzibaba norest. Ndobva taenda kwamadzibaba norest kuya. Madzibaba norest vakati zveshuwa mai vari kurwara asi makanonoka. Alright. Asi nekunonoka kwamakaita ndichaita zvinhu zvekuti muzive chadii chapedza mai charwarisa mai wenyu kuti wadii hapachisina kana zambuko baba. Wakatipa zvawakatipa kuti tiite panguva. Wakati pane zvemuchaona kana kungava kumba kwenyu kana kuti paguva ramai wenyu pane zvemuchaona. Zveshuwa takaita zvatakanzi tiite. Saka izvozvo ndo zvendiri kutoona izvi ndezvetinge tichishandisa zvatakapewa madzibaba norest. Vanobatsira. Taisati waziva chete takanonoka taitopedza nguva tichienda muzvipatara damaengu vapenya. Saka uchaita sei? Tudzokere kuinyanga. Uchaita sei kuti udzokere kuinyanga? Auzivi wakamboya sei? Wakamboya sei? Unoda kuendesa paredhiyo nyaya. Adakudiki kamuroyi kubva kuinyanga uyazodya nyama. Wapinga kuti madzibaba wacho vanowanika sei ndofunga ndobvunzama ya. Tofamba sei tigoya mvura. Baba mvura rega ita Abatwa vahombe tasema kana wakona varema kuwa. Best time.